Akamangala ndi lena dalili tinashi alright tinashi chipira dali kuti chichaita kumangari lena kuti mumangari ndakambata nemukadzi wako ajite wangobata ndakambata nemukadzi wangu vari musango kubhesi kwavo kwavanoitira bedroom yavo wavabata vari pamubhedha pavo kubhesi kwavo asi kuti ndizomubata ndakatanga kuziva nyake 2020 ndikatuma mukoma kwaari kuti mukoma ine munodza mukoma kuti mukoma anopita izvi regedzai aripere mukadzi aripo awo yakapanarumava ndadaro aka mukoma aenda akanomuudza uyo haana kufa akaregedza akabva atoramba achienderera unhu hwake zvangoita kunge zvatipereva zvaramba achienderera zvekare kusvika ndazonzwa nyaya yoramba ichifamba kusvika ndazomubata ndamubata musana ndamubata ndakamubvunza koukiteko nemukadzi wangu akanditaura kuti ndine mazita andanga ndichipiwa nemukadzi wangu ari musango nemukadzi wangu mazita achona iye akabva atanga kufamba kuenda handina chandakaita naye bhuku rachona rine mazita acho aitaura kuti ari kupiwa nemukadzi wangu musango riripo mukadzi tazobvunza mazita aamo bhuku racho riripo angari mazita zvakutoda kuti iye ndiakutotibatsira kuti atiudze kuti mazita aipiwa nemukadzi musango mudhaka orati lenas nyaya yawamhangarwa neminina wako wainzi unotinye zvekutaura munin'a wako nemhosva yari kukomera ndinotenda kudaro ndanzwa vari kuti bhesi wavakandiona ndinyatsodayira kavanazipachikisa kuti bhesi papi aiwa hai kana musinengotaura zvamuita sei bhozi ndosaka tanzwa kamukadzi ndiye anese tamubvunza futi saka takuta nyatsogara pakati penyika papo zvavari kuti vakandiona vakandibata takanga takamira infact ndisati tavatora takamira tese ndakapfuura nepakademipakemira ndine mastanda eima under 5 saka ndakatendera musha wese ndikapfuura nepave vavo ndapedza pane musha vanonasitanda ndawana ava ndiridimaka vane mazita avanenge vainavo ivana ivavo saka ndashaya kakati no pane kuti ndichitenderera ndisaka chirega ndinobvunza kuti pamazita avainavo ivo zita randiri kudayira hariperi because ndo vane mazita iwavo minichi ndiri village village yonzwene ndopandakafanipakanepakati bava ndakaudza mukadzi navo ndikati ndoda kupinda mukati nomina kandakuudawo ndoti amai nokuva ndipo bhuku ravaina ndinezera ndiri kudai mungana kuti munotirinime ndipezidamandazera ndakubuda imomo ndakabuda inini parekavonipaati mavaudza here pasaka taimi yavaida kuwadeza kati indeda kuhanyira basa ndinoenda kufanza kushamudoko vanati nguva dzangu nepadzavo hazvichaita ndinandasi ndikandiende ndozokutoroitasi ndozvikadzikisa ndakutouya ava ndipakabudika ni pamba pavo pane mambo papanobvunzira nekuda nepapo vava vachiuya mivhakamira ndakubva mukaroti pane karoti kakari kuti pidze mishana handakufamba kana zvinhu zve 3 meters kubva muroti imomo vanamira avanhu vasvika vanotambidza bhuku vanotambidza bhuku ndatarandarandaidai murakati ndakazorera bhuku ndakazorera bhuku indakuenda mumira ndopakadedzi rakamira pachikomo aidedzera adzimai vake amai nokumakamushitei pamamura ndofunga kuti ndakadaro kati ini ndindavadedza naidamazitaisipaziravaitachi mubhuku mavo ndozo rakapindura chete ndatakakufamba kuti patakakufamba chipedza chi pachikomo avo zoti aenda ndepapi ndatoya kumba ndasvika kumba ndaboswa miro zvangu ndafunda ndenda kubasa kokutai ndo mafambiro andozava itika
Okay. Imimi mabhuku mavillage menyu kana paya nyaya dzinenge dzichibva kwamaparadini kwamudzimeni kana kuti kwani munoita zvoita door to door, hamuite zvekushedzera musangano kuitira kuti vanhu mobva mangozviitira pajekerere zvibva zvamboperera ipapo. Munoita zvoita door to door. Pane dzinodedzwa pajekerere iyo yanga ndaifana kufamba door to door chinoita sure kuti vana vari saka musango musango pajekerere musango ndingaparangera vachitaita musango zvisinei. Amai ndine nyaya idzi tipire kuti zvakamira sei pavanoitwa. Sango ndakakuenda shure vadedzera bhuku saka ini ndakafunga kuti pamwe chokwadi varoda zvebhuku havazviti hapana zvinhu zvavari kuda sekuti munhu angambobva kumba 2 times achinyora mazita aya. Saka vakadedzera ndibvo vatobva parodi bvo vaenda kupi kusango kwekure ndokwandakateera kusango koko ende zita remake sure mazita avaida anga ari 2 angastori mumwe wacho wose waenda vakatomuona mungane mabamukuru mangani mene vakataura nevanhu kusana imati havana. Saka musoro wenyaya chero kuti apa pasitombona zveshe zvebhuku pambasini Rudo. Asi mimi besides zvebhuku izvi zvirikutaurwa nemurume kunzi isusu tane 2 years ndichirwa nyaya yekuti pane zviripo here mimi nemurume kuti tinongodiwa ichokwadi kuti vandimugarisana pane zviripo here kubva 20 yataurwa 2020 kusvika 2022 nemurume nabamukuru zvanzviriri pamwe chiripo vanotongoti muri Rudo, pamwe muri Babamukuru nani Namainini kana murito munotodanana here taitofambidzana mumbo uripo ndoti adzimai vacho vakavanzwisa kumba vachiti kumbokuva veshaya mari veshaya chichiyozopiwani ini saka ina ndakana kuona simba rikwadzosa ndezoti ndindakadasi ndakanasa ndobva ndakuvadzosei sama atomurara nawo mudapurwa munhu mari ausudara zvokunyema zvinoti munotovaziva zvavari pesa patakavaendako kana wavhura uko munotowana mbocha chavo zvamunotusa zvemusango munhu apiseya saka ndingakuta sekuti kumusana kwavo kunei kana padungu panei handizive zvo saka chii chamunoziva muziva 2 years nemunzi musango chete hauzvingaitesi naishamati ore mudzime wako mune vana nesi vakura sei Mwacha ne 5 years. Mwacha ne boy. mwane goi Mwacha ne grade 4. hamene shamari mukadzika zvaataura kuti hanzi dzakarara tese mukadzi wenyu akatogobvisa ari mberi mukadzi ndevakati nani chokwadi here ndikutaurwa nemdzimai makambomurwisa nenyaya yemurume akusuridani musi wazvakaitika kumba kwakauya vakabuda zvishuva chiti vanonyora mazita saka kumba kwakazoinda ndiri kumba ndautaura zvangava akataura nobva kwauya bamunina nevabva newaiti varapa vauya kumba vanobva tigogoi vadabuda mama ndanzi mukoma vari pakati vatoenda pavari pamwe vatopera pasupa kana kuti vatoenda zvikanzi nabamunina saka handei ava vane waiti nobva vati togoita sei maiguru vasina kuzoti atandingei pano nobva vagara pasi nobva vakutara zvikanzi navava newaiti bamunina vari kuti vabata chi mukoma vainanzi wo bamunini baba noku ndizvo here zvamachi mavabata zvikanzi ndikati mavabata kuti zvikanzi pamacha parota pamacha paroti mavachite zvikanzi vanga vakamira ava adzimai vavo vakabata bhuku nemwana
zvikanzi handina kuzvimbo nekuti ndakamira kuchikoro. Ndobva tabva pai pamba ndinavo tiri vatatu. Ndobva tasvika ndikati zvikanzi nabamina apa paine mauswa apa ndo pavava vakamira uyu mukadzi akamira. Ndobva ndati iri bhutsu yamutaura iri igambutsu ava vava vakapfeka marastasi zvikanzi asi ndo pavangu vakamira ava vari tundu vavo vakapfeka magambutsu. Ndobva tasvika murodi ndobva iri rafta yavo iyi munotiyaita sore amai merere ndikukata sore bvunzo wangu mama uzwadabvunzo ndati zvataurwa vaya vari kuti imimi makambovarova muchivaruvira nyaya yemurume wavo yemurume wenyu vari kuti makambovarova. handina kuvarova enda handina chandaiziva kusvika semusiwo wadakaziva ndikudzona nabamina. Kopa makavarova makavarove ndopana ndichiedza kuti nditsanangure. Tabva taenda pamba ndakasvika ndikavabvunza meni mama akamira hezvo zvakabvunzeenda ndakabata mwana kuti vangu pachida bhuku. Ndobva ndati meni saka murume wavo akati handigari nehure musiwo handigari nehure rinotenda ndikati kwenu unogoti vaendesei mudzi wenyu asipo dai mamira kamudzi wenyu adi adzoka. Ndobva murume wavo akati haini. Ndobva ndati menini uri kuona mudingi nanyimba yakoto zvikasiraweja zvekuti kuvarova handina kumbovarova handina kumbovarova. Alright, musina isifanye ndivatu varongwani mawitness I'm sorry. Zvopazi mawitness vakaitawo zvakadai chokwadi chiri pachena ndoda kutangira pekuti mai guru wakarova ndopanoda kutangira ipapo. Marovero avakaita uyu auya achiita hondo nemukadzi wake uyu, ini ndichidiridza ndobva ndati mira kuva mukadzi akabva amira. Ndikati uri kuroverei mukadzi? Zvikanzi mufunge ndamuwana aina mukoma. Alright. Saka iwe chimira kurova mukadzi. Muningira ndokuti wewe takutenda kuna mbuya wako kupurazi kwacho weshe. Ndikati izvozvo zvinodzimura hondo nekuti hondo haina kunaka munosvika pakukuwadzana. Right? Uya amina ndakati right. Mukoma waenda kupi? Zvikanzi wafamba waenda kumba kwavo. Ndikati very good. Takuchiteera kumba kwavo. Imimi mainini zvakazvichifamba sei? Ndokunzi Babamukuru washedza wachida mabhuku. Bhuku ranga wachida nderavo ravakasarudza kuti awa ndiri mother. Bhuku racho ndiro iri riri pano. Mai guru vakaenda kumba kwavo tichida mukoma. Okay. Tichida mukoma, takasvika mukoma achinzi abuda. Mainini ava ndo vakapa inini bhuku iri. Mushure mekunge ndataura kuti mainini kana mazita 2 ramai Natasha neramai guru mukadzi wamukoma Boni arimo kwandiri mabuda munyaya. Tombotangira ipapo tozoongorora kuenda kumberi. Right? Mainini ipapo semunhu angaine nyaya dzakambota kuti hasho mazita arimo. Ndikati zvakanaka ndimiti dhimadhaka health worker auya. Mukoma wakauya kekutanga wakapfuura nepamba pangu kuti wawakidzana takaganhurana nehuswa chahukupfirisa. Ndobva wati ndanyora mwana wangu ndobva waenda panext ndobva wanyora. Mukoma wakadzoka kechi2 pamba futi pemunin'ina. Ndobva wati ndikunyora hamene zvawainyora ipapo. Vakazodzoka futi kechi3 nekuti mukadzi yanga asina kuda. Ndobva waenda kugadheni memumwe mukoma haana kuuya panapa kana atasvika ndizivo. Waenda mumwe ndobva wakaona mukadzi wamukoma Boni. Ini nandambinge ndatoziva kuti mukadzi uyu arimo. Vachidzoka kubva mugadheni imomo ndobva wachidzoka mukoma ndobva waudza mukadzi nina ava kuti ndiri kuda mainoko, ndiri kuda bhuku. Right? Mainini ndokushedzerawo kuti mainoko zvanzi ndiri kuda bhuku. Bhuku ndeiyi nekuti tinongozviziva kuti mukoma pese paunosvika ndiri kuda bhuku potorwa iyi hatizvitsvage bhozi nekuti ndizvahealth kana ndidhimata. Saka zvaite kudaro so mainina wakabva wabuda nebhuku rawo. Mukoma pawakangopedza zvebhuku wakabva rudi nekuendera futi. Right? Pavanotofamba kuenda inzvimbo yakapota yekuti mainini waifanira kutobvunza kuti
Babamukuru ari kupi washedzera bhuku avana kudaro vakatongozvikudira direct semunhu akutoziva kuti pese paari nebhuku ravo. Saka zvakaitika pane munin'ina uyo ari papo akanga ari mugomo nekuti kubva 2020 wachitiresa nyaya iyi uyu andituma kunotsiura mukoma uyu mumba mavo maiguru arimo havana kumira. Uyu ari mugomo akawana mukoma wakasvika pabhesi mukadzi kwanonoka mukoma ndobva wabuda mukadzi ndobva anosvika pabhesi mukoma wabuda avapo. Saka vakavevetsvagana vachishayana ava pakaenda kugadheni uyu akabva aita bhondoro kuenda kwanyin'ava munin'ina ndobva ati kune mukoma uyu chamani iwe uchienda kubhesi ini ndakuenda kwanyin'ava right. Uyu achienda kwanyin'ava uyu achienda kwanyin'ava uyu ndobva aenda kubhesi right. Ava vakabvozobva kugadheni kuya kuya manje ndobva wachishedzera bhuku uyu ari kuzviona mugomo bhesi iri kusaidi kugomo. Uyu foni yake akabva isiya padombo ndozvaakataura kuti ndakandasiya foni ndoyaakazodzokera pakadzi akaidzokera mugomo paye. Mukoma kufamba kwese kwakaita wachienda payo uyu aizviona ava pavakabuda nebhuku semunhu anga ari mugomo aizviona pavakanosvika vachimira uyu aizviona paakabvunza wangu varipo ava inini ndikati komukoma kana pasina nyaya yako sei wafamba ndobva waenda ndikati aiwa chandei paukama tinonzwa kuti mukoma mazita acho arimwe. Inini ndakatarisa mazita mubhuku ndakashaya ndakatoona mazita akadzimika nemapeji aitsemurwa aya ndichitoshaya kuziva kuti ko mazita acho tinongedzereika ko ndiripi mira. Saka zvaiitika mukoma waiti pawanouya wanoti madha ndipaiwo kabhuku renyu riyariya pane mazita andiri kuda. Saka mainini pawainoritoraka tese tinotaura kuita zvebasa ravo nekuti autoziva kuti ndiri madha. Ava mukoma ava ndo vakasarudza ava kuti mari madha pamuchapondo kusina anga aripo. Uyu akaita hondo nemukadzi wake akati sei iwe wasarudzwa namukoma kuti walidi madha because ingaine nyaya yake iye ndopatakozvidzimura dzimwe nobva zvatenge zvanyarara right. Zvaita seizvozvozvo so saka vaiti vakasvika kuti bhuku saka mapeji aya aitsemurwa muaya hando aiti ava kana wasvika waibva wanyora kuti ndakuenda wobva watse mukadzi ndiye aizotsemura zvese izvi ndiye ari papa mukadzi wacho anozosvidaira ati inyepa ndoyeweukiweka acho anonyora kuti madhaira mine kupo. Saka zvaita kudaro so ava wadaro taenda kumba kwamaiguru ava manje tichinotsvaga mukoma kuti mukoma isu tashaya mazita tese tazvitashaya mazita chitinongedzerewo nekuti ava maini vashaya futi chii mazita ndobva zvanzi namaiguru aiwa mukoma wenyu watobuda zvekuti kana kuri kukwira wanofanira kwakwira kwasuka. Uyu uningira nekuti ngatidzokere ndikati azvidaro hatidzokeri nekuti mudzimai wacho tamuona ngatiudze mukadzi nyaya azive kuti tikutsvagire murume wake right. Ndokutaura maiguru nyaya kapedza kuti ipapo vakabvasimudza foni kufonera mukoma zvikanzi imimi maenda sei musina kupedza nyaya dzenyu dzamasiya matanga kuno. Ava mukoma wakapindura maiguru kuti nyaya dzei zvikanzi amuna irubati kumukadzi watinashe ifonini right. Maiguru ndobva wati kumurume wavo itodzokai izvozvi. Mukoma wakati azviite havana kudzoka zvikanzi namaiguru saka modzoka mangwana. Ava maiguru vakati vadaira kuti vanodzoka mangwana acho havana kudzoka hatina kuzvitsvaga. Tikati maiguru bhuku nderiri mazita anhu muri kudiwa ramaini atasha neremukadzi wabhoni isu tashaya ndo wakagotarisa wagara mumunanganidza wakashayawo ndikati zvaita zvakanaka isu tabva ipapo maiguru vakati imi ndiri kugara ndichinetsana nemukoma wenyu pano nenyaya iyi yekuti sei musingabve pamba patinasha auye pano. Mukoma zvavaiti kana vakapfuura waidzika nerudo wokwidza wodzika nerudo wokwidza kusvika ndatombotanga kuti hei tinombobvunza mukoma munenge nofambei chii kuti wanobva wafamba kudai izvi zvese zvatinezvi zvapfuura. Saka maiguru akabva kuti hande iko mari chaiyo tinashaya wakatipa pano iwewe tangu watitumira mushonga kushopground ndobva wati mari yenyu iyi yakadisapenda patashaya kudodinga matambidzwa wani mari nemunin'ini wenyapa takabva taishayira futi right. Zvigodo zvisipo handimbozizi kunangone kupi uye akadaro zvigodo zvisipo kunatiziwe mari aiwa mukadzi togara chimona ine mari aende zveshuwaka varipo
Zvaita kudaro so. Zvakabva zvaita kuti mai guru achitaura hasha dzabata. Ndobva taenda. Mainini namainini vari kumba uko wasara garden. Vaita mutute kunotora beans. Vachipiwa nemukoma uyu. Kusvika uyu mukomana uyu akuda kuita hondo nevakadzi kuti why mimi muchinopiwa beans mapiro yenyu mai guru vari pasi kugate munopiwa nemurume nhasi akaenda mudiki mangwana anoenda mukuru mangwana anoenda mudiki kusvika mai guru avataura kuti aiwa inini ndaiona sandaki ndobva ndabvunza murume wavo kuti iyo sandaki yemunhukadzi mugate nemunhu ndiani mukomana kuti inatizive mai guru vachitaura vanoti mwana wavo akabva aita mahwekwe namai guru namainini ava vari mubeans ndokunotaurira mai kuti ndaona mainoko vari kubeans. Right? Mukoma uyu hanzi akasiya sadza uyu kutokudivira sadza akambotanga pota kuseri kwemunin'ina uyu ndokuzodzoka achipedzisa kudya sadza mai guru ndo vaitozvitaura vapedza kuita izvozvo mukoma haana kuzoti mwana wari mugomo ari kuona mai guru kwaunosvika kuti konaiwe asi kuti mamai vanekandambwere zvikadzi nemwana nebaba ingada kuonewa nendini gomo ndinai guru ari kutaura isati zvabva izvozvo mai guru takaenda kumba kwemunin'ina aiwa wakarovazve avo vakamhanya vakabata mwana ndikati muweniwo munokuvadzaka mwana mukaenda mujeri indakurwira mwana avo vakakuumurwa wambotendera nemuti nepapi pese wakagoenda kumudiki wacho iye wakamurova inini ndakasiya kuti mudiki varove mukuru varove nekuti vatadzirwa amai guru vakataura nemurume wavo kuti chokwadi here kuti mese muri kudanana nemurume wangu zvaita kudaro zvabva pakuita izvozvo aiwa ari kuwasara kugadheni uyu ndiakaonekwa musango uyu aita zvebhinzi chete nekuziva kuti pamukuru anodusa nekuti mudiki aitota kuti pamukuru anodusa izvi tinaro bhuku pano rakanyorwa pagarwa dare remusha zvisiri zvekuti ndiri kukirema zvandiri kutaura izvi paita hondo mai guru avauya kunorwisa vamurombedzi ava nemukadzi wavo wakauyawo murombedzi wakataura kuti chandawinga pano ndauya kuti musarwe ndozvandawenga mbuya chiweshe wakabva wasvika ini ndokuchitanga kurondedza mufungi ambuya hondo iri pano neminyamuziwa hondo iri pano ndeye mukadzi uyu ari kurwisa ava nechikonzero chekuti uyu awana mudzimai wake namukoma hanzi vari kugoma kusangowo right zvaita kudaro so mbuya chiweshe nemuromo wavo hanzi chito akataenda kudharo nongwati vari kuuya panapa mine emergency yavashiedza kudharo iyo wakataura nemuromo wavo kuti pane nyaya ndikati mbuya maona kuti pane nyaya zvikanzi hongu ndikati nyamuziwa maonewo sei nyaya iri pano zvikanzi pane zvino handisandane chekutaura asi rega ndiende ndobva wabuda ndobva waenda zvakanaka pagarwa dare remusha pakatumwa mukoma bhoni namukoma lendazi kuti kuna uyu kuti auye nyaya hombe zvenyu mazongotsigira mukadzi ndiye mushonga ane nyaya yese mukadzi abvuma kuti inini nababa ndinoita sei tinodanana taane nguva tichiita sei tichidanana tingoti angade kuzvikutsira imba yake achinyepa kuti arikuita sei ari kudanana nababa mawana ende amen muriko baba kako mune chamuda kuramba zvataurwa namai avo vari kuti inini nemi tinodanana taingoenda musango mungovhura zipi mangazobvisa henyu hembe mawana ndozvakataura saka muri dzenyu ari kuti tinodanana nemi amira kuti mimi munoita kupikisa here mambo vasati varwiri vasati vabvara nyaya pamusoro pedaro zvekunzi tinodanana ndanzwa muchitaura muchiti mukadzi ndo anopedza zvese chiro ndikachitaura aiwa namai vatana musoro pamudanaka ine ndikoshamisa kuti vari kuti takasava vakateera kupesi kana makabvunza vadzimai vari kunzi vakarwa vakakura ndizofananzi papesi vati muroti pamama vakasoratidza kuti patatakamira ndinzwa vari kunzi kupesi vanoziva kuti
parodi pamundibaita kasangana pani ndorara kuti bhesi reparodi asi mimi hora kutaurwa musango kwemimi mukuramba kuda kuzisango papanekadai kamira musoro nemukadzi musi musana pakari pato nedzimba dzichitooneka padhuze nedzimba kana ichiti hamusi musango hamusi nokuti takabuda kuenda distance rodi ichikurosa kudai ndakambomira pakasaidhukeroso ndopavakasvika ndakamireba kozvikunzi makauya kaviri muchifambira bhuku kana dzinyaya dzakutsanangurwa vedarika handisi kuda kuedza kuchenjera kana kudii kana nyaya dzakutsanangurwa pachitsvagonzi panzi paita nyaya dzotsamwa nenzira dzakasiyana handingarambi mashoko avo vari kutaura madziviro avo haiwa izvi zvichati kutaura ndekuti teidati munogarisana zvakaita sei zvakanaka panotorwa mukadzi wemunhu vamwe chaivangokaiwa nebanga kana nepfumo chaivo watowana anenge atombotadza ngokubaya zvakaiwawo uye anenge atopinda nemweya wamwari because mwana anotokubaya chaiko kana but zvisinei tanzwa zvataurwa neava vaitaura kuti inini ndimakasarudza hanzani kuti avave sabhuku ndendikuona vane munhu munyazondipire kuti kana muri kumusha uku pamunoti mahealth worker nemalid maga munozvifambisa sei because mambo aripo toda kunzwa nekuti tinoziva zvinofanira kuita maona imimi upenyu muvillage munozvifambisa sei pamunotsvaga malid infact chigaro chega chega chemuvillage chinotsvagwa here nemunhu one aiwa aiwa imimi ndimi chairman wevillage sabvukwaniki hapana chinhu chinoitwa behind your back musingazivi manzvaga hapana chinhu chinoitwa even vanhu vatiwa health worker unotofanira kushedzera village assembly village ndoronofanira kutsvaka health worker ezinezi tikumbwambe health worker wenimini haagare muvillage anogara kushamba anenge ari kubasa handiti pakaita urwere muvillage anovamiririra ndiani munhu ari kushamba maona ende ezinezi zvatirikunzwa ndozvinoita kuti zvinhu zvizoda izvi zvekuti vanhu vanenge vanhu vanovapiwa pavillage assembly zvinhu ngazvinoitwa pajekerere kwete zvokuti munhu anozotanga kuenda mudzimba dzemunhu nerweseri ndo panobvira kudanana ipapo because anenge akunotsvage kumba kwemunhu zvinofanira kuitwa pachi kuti ndoda kuona mwana ane 5 years imimi vanhu vese muvillage vakatadza kuziva pakadzi ndikuda vanhu ane 5 years pakadzi mainingi vane mwana ane 5 years kanobva atotarasere mwana kwatiwanewe panext do anotsigira iye anenge aina kuzoona kuti anotoda kuona kuti ichokwadi here zvingaitike izvozvo paishu yamukutaura yokuti kuenda mudzimba kungoti ndasiya foni yangu ndaikuratidza imeseji yakauya chaiti ndinofanira kuda door kana mukabvunza mavh akuisisira paishu yamutaura iwo ndovabisi vachokwadi toboti mukadzi afunga kuzviputsira imba yako imba yake nekuda hati kunyepera aungofunga wada because apa inotoputsika pa maona takanyatsozvitarisa onyatsoputsa hati kunyepera kuti munodanana handisi kuda kuti muteerere mashoko angu imi taura tatasanyase zvangu handikubvunza iwewe inini pane zvandakazvimirira iyi inyaya yagadzirwa handina kana rimwe zuva kana rimwe chete randakaisa shoko kuna maya kana one day ndandoshamisa pandaona kuti iye chagadzirwa beko dzakasangana musango imo muri murodhi handina kune kwavanakamboenda ndopanikamboona kuti nyaya yachinhu yangava nepasi chiradzi nemuko yakanoratidzwa nekwava nyaya vakaona nziyanzi takanosangana kubhesi ndatoona kuti nyaya kana ndikataura zvangu munhu vadamai avataura kuti hatina kuurana kamwe chete hausi musuwo hwani chete wavataura kawo kuti musi wamabata vataura kakaona zvekuti kana kuvabvunza kane nzvimbo dzacho anogona kutanga kutora mukazonyara ipapa handitadzi kunyara aiwa chinoitika munomumeka kudare munhu wese anotombotayakura hamina ari mashuka akasimudza ive dano ini ndiri tete ndakamira satinashi
vanhu vakadana kwenguva refu zvokudenda nge ndisina hana ndingadenda kaudza mwana wanzvadzi yangu pavakatanga vanhu vakudanana asi ndanzwa nyaya iyi ndakaonesa munin'ina watina shano waEric kuti zvandanzwa ichokwadi here mwana wanzvadzi iwe chirega kutaurira mukoma iwe sezvaunogara ikoko imbovatiresa vanhava uyo pavaona munin'ina ndakamutira kuti ubate mukadzi wemukoma maiguru anogona kukunyepera kuti bamuna vakada kundirepa asi wechitarisa mabhesi avo nemafambiro avo ini ndakatenga kuizwa nyaya naye muna 2000 patone 3 years asi ndisingataure kana kwanzvadzi dzangu sedziri munhu akakwanisa kudza nyaya iyoyo yakanga ingori sikireti yangu tichiti tichavaita sei tichavabata saka mukomana wayo aiti akaona tina shakuda pamba aibva aenda asi anga asingazwa kuti tina shekubuda kwake ereka aisipota nyaya vanhu avatinga vachitodana vatori makore 3 vachidanana neakaita kwadere makore tinoti kutaure chokwadi kwete kuti goza vakuti kunondigadzirira nyaya saka zvese maipiwa here zvekutaurwa mabhinzi ndinopiwa bhinzi nemadomasi nemari repiwa chinhu chidanana nababamukuru uonga usina murume akava chokwadi but tinomuudza akava chokwadi cheudzenza chekufumisa ndakutaura namofu ndikutodza kunyara ufunge because wakaitira izvozvo munin'ina wako paukama hwako utoparadza ndemunin'ina wani yemunin'ina wako zvekuti dai uri mwemofuka nemanyarara ndikutaka dai wangoti mambo ndipe hangu mutongo wangu ndakatatu dai izvi takutoenda mberi nenyaya poti kuramba dzichingodonongodzwa dzakutaura dzesipo tepinzi nezvinezvitapakatotaurwa zvinhu bozi nyaya tinozvazinenamo yakangwara tisu ndongandangotaura tichatakadai kuti tinozva kuti nyaya yaka munhu akangwana ndiye asingapedzere dare nguva sezvaita amai vabva ona vabva ngoguma mhosva yavo yakabva yapera isusu tati toda kuti mugadziriswe nani namambo anditi maona kuti munowana wozi munin'ina wako maona unin'ina wachina wakamira sei atori mukoma ndikuona ndetoendowakoma vatambaamuzapedza muri vamwe chete ana baba vamwe chete here kana tozvatonyatsoziva itsanangura kuti ngamira tiri family ambirana ningari mese tinaningari okay alright muri family maona ndozvatinoita kuda sei kuti tiedze kuti nenyendanwa kuti unavakadzai hiyo vese vachikaiti aivanzi wani nonga wanainautezanivandezveunotora pamadomasika aura mbika mese maderana mapamburu iyo ndiwaderanawo noraisa vanhu shamwari wakukadzisurirwo ndoona unenge wekuchechi inenge dhuku saka ndimunenge muchifumiridza machechi maona endezadzatokokuudza vakadzi vedu kuenda kana vamukadzi vamainzi akuita lidi inonzi maza muvhireji andichatokufumisa maona nenyaya idzodzidzi ridimanzazve tsanangura ita wamaindi muri kubvunza ndaimira madzimai muvillage muchiitei tiita zvona cooking demo saka munogona kubika sei saka makatomboita pamuchakondo amene naevesa buni nerego ndichimadza ichimushada pamusoro zvizvi hazvichashanda zvisisina basa zvizvi vangu vavukana vakashanda navo vachiita zvinhu zvavo hazvisina basa ichimushada yerichimadza
zvakatora ngoma. Aiwa. Irikutanda here. Aiwa. Zvaritorora zvinhu zvevanhu vachitendera kuti Red Mother ari zvakati. Kuministry tatakazviramba hakuna chinonzi Red Mother. Tinoshama kuno munongoramba zvisikana masabu kana madhimeni anosenzesa kuti maRed Mother hakusisina kwana DA zvaiva zveno dzichiorganization enterprise yakaenda Wasaka kusina mari family. ayo ndizvifama kuwanikwa pakupromotana kubva kuna mudhimeni kana ndekumasambu nekuvanhu vakugadzirana vachikuita zvavari kuita takasarudzwa kwasupa mazai kana paine vanoziva vanunganisa kwasupa ndokwasadzwa lead mother nalead farmer zveendaprise shuwa yakaoneka asi zvino tiri kufamba nemakombo ekubvudza musi wakatongwa nyaya yacho nekumusha dhara toenda kwasabhukutumbi kunoita dhengo nemakomba kuti diwa lead mother lead farmer nasabhuku nasekretary aiwa vamukuravezvo ini ndani kuramba here nokuti zvemakomba ndezvehurumende zvakasiya zvaiwo zvaitwa nashiri kuita kuti vanhu vari kufa nenzara vachiti tiri kushaya zvekurimisa ndopaakasita nyaya yekuti vanhu ngavachere makomba muneitichi kumbudza ndeyakasiyaisa perezishiti svikana nhasi ngari makomba cherai imi masabhuku kuti maakubva matora izvezvi kuti chembere dzisina gone kuchera hanzi ayo hatange tapa vana adiki munotanga mapa vana adiki kuti vanorime chii chavari kurima aiwa mambo chipitika vanhu zvazvakanaka zvazvauya neenterprise but maitirwa zvaakuita manje taezezana nenguva chinzi vari kuenda kumalid famana nalid mother uko vari bhizi kudanana zvavo kuti ikoko ndo pazviri kuzoda sei pazviri kuzoitira asi kunaka zvinenge zvakanaka asi nenyaya yekuti zvinozoita dzimba dzevanhu dzaakuita sei dzakuputsika saka mamangari mangari yodwa mangari mwana wako saka ngwafi sezorwa mangara mukadzi wako ari kubvuma bande pedari kuti haiwa initodanana nechi nemurumongo nabamukuru wako saka iwe sezoriwo nemukadzi anga achidanana namunhu adarudanana namunhu ndikona ndakatoiso kwamuri vedaro kuti mundibatsirewo roti ini ndakamirira mukoma wangu kuti ndivaita nyaya dzavandikafunga twachauya tichitaurirana vakatomboenda unodedzwa havana kukwanisa kuuya kusvika ndakasumudzawo nyaya ndikauya kwamuri kuti mundibatsirawo nokuti dai aikwanisa kuti takaenda kutaurirana dai takataurirana kumusha yakaperera kumusha saka tatoisiwo kwamuri kuti mutibatsirewo kuti tise kumusha makamboitaura mukoma haana kuya haana kuya wanga wasipo ingirimi inonzani ngoma chitaurirana nitoni pamberi pamambo amai akakasonzera otaura ndinzwa maita akapedza nyaya musoro ini naandida kuzivawo papinzi nani 3 years maidana nengumu kuti pamurume uyu pane umbowo here hwavanoziva because pa 3 years hwauka inguva yakarebesa vanofanira kutoziva kuti murume wangu pakati pake pane mhoko iripo vantu pakati pake ndo mangu chikwata mavari mupi imomo aiwa muri right asi mitombotisa amai ade pamurume munhu ungade kuzviningirikina kuzvifumura pamberi pechita chese chevanhu kuti ndiri kudanana nemunhu iye ndisingadanane naye
Asi mimi mani mwene ni dibata. Wewe mvillage mo. Pamusoro ndofunga inini ndini baba vemhuri, saka ndichinzwa nyaya izvozvi ndatobva kubasa zvokutoti ndanga ndiri kutomhanya, asi ndakatarisisa nyaya nezvandanga ndichifunga. Ava mukoma wacho navo vanotove mufundisi, vanototevera mashure mangwenyu, vanotove pasta. Saka nyaya iyoyi izvozvi kune sangano ndinolidha panying'ava, nauyoyi ndakasangana nayo ndakarota dziri hope, ndokubva ndatsanangura ivo naasingakwanise kuonana navo, asi ndakanamata inyenye ndiri pasta kuti Mwari kana uikeka angairege kutenderera, ngaibude pachena sezvairi, nokuti Mwari havadi matakanyanya pamberi pavo kana uchibata basa raMwari. Saka ndafara nematauriro aita ambuya vangu avo, ende ichokwadi, ende zveke chipiri iye ndisati zvara naamai nyaya yebhinzi kutaurwa kai kana indakatoriuno mai vakatobvunza kuti nevaroora vakarimira kupikwa zvangodza imomumunda. Saka ndafara chazvo kuti nyaya yakuda pachena, asi ndine urombo nemukoma wachona pane zvaakutaura. Dai angutaura angukumbira kamwe chete, ini ndiri baba ndikati ndatendana. Inonzi healing apostolical faith. I want to know that what I meant about ndonga ndikutaura kuti inini ndonga pane nyaya ndikutaura kuti inini ndinogarisana kupi kumana. Isusu tinakuramba kuti kana ukama hwenyu hwangu wakaumbika udzokere pahunga hauya. Ni Satani anenge aita sei anenge auya. Maona isusu tenda kuitira makawirirana muchikumbirana regerero, pamwe uyu acharegerero mukadzi wake achaudza mukadzi wake kuti zvauri kuita izvi hazviningirikini, hazviiti, musazozviita pani, because isusu kunoka mambo hatifarire dzimba dzinoputsika. Maona hatifarire dzimba dzinoputsika. Vari kutaura vadinyara remukati mwana ritaura kuti pamusoro pedaro inini parunzi nemunina handina kuuya kuti tizoyanana kuti tidii, handina kuregera nekuti ndakashora kuti ndofunga pandakanodzoka zvasara zvichiitika. Vanonzi vakazouya kumba vachiiswa ndikuva vachikanakana kuti matorwa manguvayo ndatobuda ndadzokera. Zvoda vakandudza kuti useni handaienda ndisiya nyaya, zvoda ndaenda kusiya nyaya, zvoda panisina ndase ndisina kubuda. Ini pandakangonzi ine ndonzo pamachirunzwa kuti anyaya yekuzida kuitwa ndakafurwa ndichitoenda ausiwo musi wacho wakazi panyaya iyoyo ndakandozvinodzoka. Unoenda kuti ushambo shamba kuti mai shamba mai anopanini panext tapfura mboti chatakuda toponi kungotaurirana hazvini zvinowanika mukurarama yenyi hai inenge asingatomanise yakusvika kune zeti 300 dzati kusangana nadzo. Maona asi chinodiwa ndekuti vanhu vene vanogarisana kuti zvakanaka kuti mochitaurirana mambo asati vaita sei. Kana uchikumbira mumwe munhu akamukumbira regera andorerutsa kuti anomunin'ina muchirevesa kwete kungoti ungokumbira regero zvongoti vanhu zvipfuure. Ona uchirevesa vanhu uyu anokuregerera pamwe anobva regerero nemukadzi wake. Ona ndo chete zvatinenge zvinongofanira kudare namambo kungoti ndinoziva kuti pamwe unombomira mirawo. Ona asi chokwadi kunyatsochiziva ako wega naMwari wako. Ona apa tatozozva zviripasi tafungira musoro kwazvo. Ona saka toda kupita tine nyaya dzakawanda. ini ndatoshamisika hangu zvisinei achazodzera mumashuku maini ndozvavataura mashuku anoputsai pasi kutaura kwavaita. Inini ndisati ndakubuda vataura asi inini handizvizivi mashuku havadi kugomera asi kuti munin'ina wangu aikana kuti kana munhu ataura atirika siyai apedze tozophindura rei
taura apesa ndiri kumwina wangu hanya ndadaka naye zvakaona zvakafungidzira saizvozvo ndikugaririra asi ini handizvisivi ndomataura inini handinenge ndida kudzoka kumashure ndine kubvunza kwandinako kuti hakuti havaziziva nditi pandakavatumira ini handinambovashora ndakatotuma mukoma ndaituma here pazvinhu handisiri kuona kuti ini handiperire ini handidhaka ndaituma here zvinhu zvandandisiri kuona zvandakafungira ndakavavengera ndakatotuma zvinhu zvandandaona nemafambiro andaiona saka ini chandangokumbirawo zvamunzve kuti mukoma nyaya yangu yavakaita ndiyoi mazwa vavataura ndamanzwa asi ini ndiri kudzoka kuti ini ndaiwe chindibatsira iwe mukoma daidaida kuvanzwira vaida kundinzwira tsitsi devasina kuramba vachienderera nemba yangu mberi zvavakaita ndepandakatongovatsuro vakabva vangosiya zvekutaurwa uyo mukoma akauya here akambobvunza nezvenyaya uya kumba akauya ndimai kubva vanga varipo matauriro akaita dai akabuda pachena kuti zvechokwadi atumwa nabawanu iye akaita sekunge ane zvaanzi kuti pane zvekutaurika zvaanzwa izvozvotombodana kutumwa akambowera achitaura zvematauriro imimi makabva maita se matauriro akaita kuti anzi imimi mukunzi mukusvika zvekumbawo ndomanakambudza ndikati zvavakaratidoita zvinzwa asi chinoedza nhako chekuti napo pano kuti tine kubatsira kuti achingoita kana ine basa renge zvichadoda pamba pake ndaandichingoenda iwo zvinara zvavada ndiko ndatatotanga kuti handichaenda kumbayo zvaura richokwadi ini ndozvakaita zvandanga ndichiita handifaniri kumira kuenda kupi sezva zvakachikuita mazuva ese kana kuti ndikumunyeva ndozvangamupindira kuti ndakamunyeva ndakapindira handakuzvirapo zvadada zvinzwa asi ndichirekera pamusoro yona pane imwe nguva yatinogona kupedza tikada kukubvunza naye mwanangu kuti zveshuwa mukadzi ari kuguma kuti mairaramese uri kubvuma here kuti uri kumanikidzwa hai ndasara tauri ndiri kumanikidzwa ndasara kutaura zvisinei pamusoro yadare handifungidziro kuti tingarambe tichitaura inini ndakamirira pamhuri ndingatonge ndinotongokumbira kuti zvirege kuramba tichingoenda mberi iyo nyaya iripo kana akaramba zvirupirudzi mukadzi haangambotaura kuti ndakarara nemurume uyu iye asina hazviiti nyaya iripo manangu asi zvazvinoita ndezvekuti dare izvozvizvi takateerera kupedza kwaone tanguva nevanhu kunokonzera kuti kana excuse yako kana kudzikisirwa kunogona kusazorepo nyaya chaicho yana handisi kukuroverera ava vana vangoyesa ndokunga inini ndini takambira vana nababa ndini mukuru hatisi kuti tiri kuroverera endo mukadzi uyu kutaura kwaari kuita haasi kunyerwa ari kutaura chokwadi kana ivo adzimai vachona kurova kwakakasita kuri kutaurwa vaine umbowo hwakakwanisa kuti ndozvekuita mukadzi ataura unoziva kana munhu wachingowatadza wakangouya pachena vanhu vototaura zvimwe kana ivo watadzira wacho anogona kungokurerutsira saka ndiri kukumbira hangu dare asi kana mataurawo imimi zvamunofunga ati kwete ingazongoendayo mberi asi ndine uromo mwanangu munoona kana arozobva muno mukadzi achinobvira pamberi pamiyestrit kuti icho kwandakarata inozongo yakudhabhurwayo dzimambo munofanirwa kuvaripa nokuti makavashora dare ndine urombo zvikuru handisi kukuroverera handina wandiri kutsigira vamwe vakatungidzira kuti handina kwandakarerekera asi ndiri kuona kuti kupedza nguva kunokugumbura wawatadzira chechipiri chandakaona fanire chakanga chaitika dai ndomaaikongadopanga chataura pakanga watoziva kuti kumusha uku nenyaya dzawasiya waita dai wakauya hawaigona kuenda kumba kweuyo uchinotaura naye nokuti ndiye munhu watadzira waina una sabhuko ndidezere munina wainotaura pamberi parutivi uchikumbirana ruregerero hazvaigona kudzikamisa zvazvaigona kusvika kuno kuti aigona kuzvitaura kuzvipera asi zvasvika kuno ndoda kuti hauna kuya kuzozvipira watoziva kuti ndine nyaya yandakamiswa waifanirwa kuya kuzotaura una sabhuko asabhuko
ndakandinenya ndino asi ndakutya kunotaura nemuningina ndikuti ndenge ndikuzi ndikudana nemukadzi wake ndinenge ndikuzi kuita kuti uyakwanise kuuya vataure kuna sabhuku zvinhu zviite zvakareruka. Handina kwandakarerekera asi ndiri kungotaura semaonero atiri kuita. Aiwa, ichokwatinoita basa ndozvatinoitora isusu makaona pavetiita mekukumbira kudairoka kuitira kuti ndongatimboramba imbodzoka panzvimbo wane kuti munogarisana zvakanaka. Wozi uyu mukadzi ambofa akapenga kunyange zvakanzi zvaita sei nasei kuda kuzvifumira kuda kuurayira imba yake munhu atotarata nevana 2 maona kuti izvoni ndakarara newe iye asina kurara newe maona. Saka zvese izvo zvote tichiitira kuti kunewo mabasa enyema health nekare mambo vane simba racho rokuenda kana kukanzurirayo mahealth ekawenye ari takunyanya kutonga nyaya dzavo dzekuputsa nemadidimari maona vane simba racho but isusu tichida kutaura kuti mabasa yayo kuti munhu asaipisire vanhu vakawanda nekuda kwezvinhu zvakanyanya munhu anozvikurumidza munin'ina I'm very sorry one nyaya iri pachena munhu wese ari pachena kunyange zvechimawaniwo hwani wenyaya vangwana vada kupuwa asi nyaya iri pachena mirombowo hwavo hwavari kudowo zvavo vada kuzoienao asi nyaya iri pachena semataurirwo azvaitwa tozvati munhu anza usiye jira pachina usiye bhachi vazenga vagara mataura mambo kuti hatiri kutambisirwa nguva nokuti tina vamwe vanhu vari kuenda kure mambo akarumbira mabhazi nenyaya iri pachena. ndati sekutaura kwavaita maininiaati kana mukadzi apindura akaita kuchaendo asi kupera kumwe izvo ndozvavataura asi ine handizvizive ndikakumbereke kubatinara handisi kupikisa dari asi ndataura zvandinoziva ini ndoya kuzongowanyepera kuti ndandiri kumba kwedu ndoda kuda kufadza pano kuti hazvisiri. Aiwa, tatongira kuti mambo uita itatombodakiwe titi mambo vari kuti ndikukumbirwa hangu kuregerero asi vari kuti nyepera saka vatora vari kukumbira vacho ngerei iye vachiita kunyepera ari kukumbira rege vacho rei ende hatinoita zvakawanda nindi amauya akagara pamuroro wangu ndakatomboya last time vakadedzana kuroti jaindi uya kuno ndiripo ende akagara pabambo vatokuita sekumanyisondase ndiripo maenda vakatadza kuti rispekta muroro wangu akaenda vakatoita madhino akadzoka ndikatozoshedzera ndikabvunza ndikati komainokuvaenda kupi uyu mukadzi wapamura akadazvonzi maenda kwabuda kuna kwavaenda kudzomea macho akazobuda nerimwe saidi achipinda kugadheni but akatadza kuti respect saka baba anokuedza kuti udia baba anokuedza kuti udimba pamberi pedano musapedzere nguva iwo chitaura mambo zvaurikuda taikuatipapakaningirina ini ndangoti mambo ngawachaje machaji avo mukomangu vakandikurara musha wangu kudhara inini mupanyanga wakaita kumhuri yangu ndikuda mombe 5 awa ndokambo yakana mazidzwa anenge zvataura mumwe wenyu hanzi nenyaya yekuti mandipazira musha inini ndakuda mombe 5 maererano nekudanana nekupinda mudanga ravo mawana muchitora zvamusina kuita sei zvamusina kupuwa
maona amwe pane mbavha ringoba maona saka ada mombe 5 apa ndozvavari kutaura vanenge ari vadiki okay mambo vawirirana nemombe 5 and andikwanise kupikisa kuti ndongoita zvavari kuda ivo zvavataura zvacho saka inyaya yapera mambo techibvunza mheno weshamari kuti mukadzi tanzwa ngari kuti ari kubva makabva matosiyana aya ndasiyana naye nyaya ndakaita ndengoti ndakamboti nyaya itika atizvora wakauya tikaonesa nyanya yabva waiona taatizvora ini mhuri yangu handina kuramba mhuri yangu ndingoti imboitakura yangu mhuri yangu ndimbozorora mhuri yangu ndichatora ndozvakangotaura izvi saka mhuri yangu handina kuramba mhuri yangu ndinani saka kuti mangwani waida kuziva kuti kana zvabva panapa mhuri yako unenge wanayo here ende kana madzokera kumba munyanogarisana zvakanaka here ende hauzoti wakaona vari ava wotanga kufungira avo wofuti havazoti here ndabvisa kuti 5 ndaroora mawana because zvinenge zvaamba kawanda vari kutaura vanyaya revabereki nyaya mubvunzo yakanaka ivo ndo vanenge vane kodzero yekuti kana vachida kutakura nadzimai vanobva vangotakurana navo inini pangu ndini ndapedza isomona atirambanisirana iwe watimbabva kurumunda iwe mukadzi murume wako urumuda here kose wakamboda uyo chimuda pa 3 years kunyengedzeka ikoko patiri kureva ino vanhu ndakutaura chokwadi ava paukamu hwava unoita kuti vanhu vabayane chinomboita usiye murume wako mumba mune muna zvakwana katanemwarerekera pamini ambwe ndati kuti muyaisiye murume wenjenda kunomwe mumba murume anenge asisa kubai zvakakwana here aikubai ko chii chinomboita unzenzewo nokuti sati wanzoda kuzvifarira kuti titi uiti ugone murume ugone murume ndokuti mangwana ndozvamukuona kana mutimbotarisira mamuvha anobuda uchizoona kuti mumwe munhu akachengeta vana for 10 years achivana ndevana ozoda kuenda kuedzekune DNA test osikaona vana havasivakirisi nokuti munoti ugumbo uyu murume anenge achivana ndevana munozviitirei iwe unotokutira regero nemombero chipini kaichi unodanana nemunhu wavanhingiri makuru kudana nemunhu mwanda akaanza mombe kuna mambo mukadzi saka chandakutotaura kunewe chamwati mukadzi atarida munhu atari kukuda iwe uda mukadzi wako munogara zvakanaka iwo mukoma wacho kana wongorwa zvezvonziwo noti vakuru tinoti ng'angaji ng'anga mukadzi kare pane zvaitonzi munhu mukadzi ngaabhizi vanhu vachitevana vachikuradza kuti wakarara naye but nenyaya hatichabvumira izvo zvezvizvo mukadzi ati wakarara waira ngochirara naye for 3 years deseti saka zvisinei kana wanga uchizviita kana kuri kunyeverwa zvichabuda zvega iwe wasisiya zvinhu izvizvi kana munge uchizviita asi kana unenge usingazviiti tichazvinzwa zvega zvichabuda zvega nokuti hakuna munhu angangoda kuti munhu ati mombe 5 ngoma nomunin'ina mato patodyarwa rovengo rwakakurisa
Saka tauda kuti muchinogarisana zvakanaka. Iwe kana wati unoda mukadzi wako unogara muchino mukadzi wako. Iwe mukadzi kana unoda murume wako unogara nemurume wako. Hatisi kuzonzwa kuti uchabva ikoko kana kuti shiri nemuviri haidi hairegera. Unogara zvakanaka. Iwe shamwari kana wanga uchizviita chisvipira pasi. Mukadzi womunhu haandi ndokudai. Ini kana mvana dzinenge dziramba varume munomu handimbova ndakaidewo. Chaari kurambira murume wake chii? Hatisi kuda izvi. Toda kuti nyika igare zvakanaka. Iyezvezvi tamboenda kuti hosha dzaashoma. Munoona hazvizikanwa umwe akaibata mese vedzinza iyi mune matoo zvakadaipa mune matoo pabhodi. Uyo ana akadzitupa. Mema 5. Nokuti uchanozadza mukadzi wako. Saka please ndapota hangu zvisipirai pasi. Kana ukapuhwa mari yakawanda sei bati mai yako mari vadyapo. Haikona kutsvaga uda kufadza mukadzi womunin'ina. Kana waida kufadza mukadzi womunin'ina ipa munin'ina wako mari yacho. Wodya neyachiodya. Zviri unopa mukadzi. Ndorokapa mukadzi ndokwaunonyengedza naye mukadzi ipapo. Saka ino mwana ngare munotogara muchene vana venyama. Uyati anokwanisa kubhadhara mombe dzacho. Saka munongo zvakaiti tinoti 21 days. Pa 21 days ndinenge kuziva kuti pera ku 21 waunza ngani kusvika dzakwana shanje. Uyo